Pamusoro ndakakurirawo murume wangu dare kuti andibudire pachena. Amajoki andibudire pachena ari mudzimai wenyu. Zvorembaiwa. Ndobvunza kuti pachena parabudwa ndipei. Tuchiruwada ilonda uchada. Ina handina kuramba mudzimai. Ndakatoona kumba kwangu kusina na chii. Atakura zvinhu zvese abva kumba. Kumba kwaakabva ndichingoriko. Nezvokuti wakudai kushamisa njigara kudai. Mati achisunzwisa mutaji. Amajoki vakasvika pamapenyu mukaona amai avasipo. Makagodi. Ndakatuma asipo kugarombumba kwawo. Tunotaura kuti zvisati zvara. Kuti mwana wenyu abva kumba kwangu atakura zvinhu zvese. Chaakasiya kumba kwangu ihembe dzangu chete. Havana kunge manetsangana, vanonge kana maita sei. Handina patakanetsa. Amai. Pamusoro baba ava ndingangoti ndani 17 years ndichigara navo. Baba ava munzwa nobayira muntoyi. Kuti nii ndizorongedza ndizoenda. Baba ava ane 2 years. Avataure naamai vangu vakandibereka. Baba ava vakafona ndiri kuHarare kumba kwedu kuna amai vangu. Vakati amai vako vari padhuze here? Ndikati vari padhuze. Zvakanzi vape foni ndoda kutaura navo. Ndakafungidzira kuti vane zvavari kuda kutaura nani namama. Ndobva ndaisa foni paloud. Zvakanzi amai vako unozviziva here kuti ihure ndo vakakudzidzisa kuhura. Amai vako muroyi handidi kuvaona zvachose muupenyu hwangu. Ndinogona kutoti zvinhu zvavaidya vachigara kumba kwangu tiri muCovid vandidzosere mari iyoyo. Ndichibva ndadzoka ndabva tagara pamba. Tagara. Ndaingoti ndakaenda kuna mama. Mama vanenge vachingonditi, "Iwe murume wako akandituka. Iwe murume wako akandituka." Ndauya kuna mabi angu, "Baba Sandra, iwe wadi kuti tiende kuna mama. Unokumbira chi ruregerero. Wona amai vangu vari kugara vachingogunun'una. Amai vangu munhu akura. Amai vangu vane shuga vane BP. Nhasi unokanzi vadona vafa. Zvinongonzi ndiwe. Nekuti amai vangu vari kugara vaine chigumbu. Tagara ndiyo nyaya iri kungoramba ichingonetsa kuna mama. Ndopa ndakati Baba Sandra, ini ndari kumboenda kumba kwedu. Ini ndikufungidzira kuti ndinga ndaenda kumba kwedu. Iwe uchanditeera kumba kwedu. Ouya ukumbira amai vangu ruregerero. Todzokera unogara kupi? Kumba kwedu. Ava vakandipindura kuti kana wakuenda kumba kwenyu takura zvinhu zvako. Nekuti pauchadzoka uchasvika uchintaura ndashaya poto, ndashaya gumbezi. Saka unogara watakura zvinhu zvako. Kana wakudzoka unodzoka nazvo nekuti handina kukudzinga. Ndobva ndaenda kumba kwekwe. Ndakagara 6 weeks. Havana kana kufona, havana kana kuteera. Kusvika vana vechikoro vauda kuvhura. Ndobva ndakadzoka kuno kuti vana vechikoro vauda kuvhura. Ndoita sei nevana ava ndataurana nababa vangu zvikanzi enda kumba kwavo. Ndobva ndakasvika kumba kwekwe kwaiswa maroja. Iye asiya 1 room yaari kugara iye anorara nemwana wake ari form 4 akapedza chikoro nemuzukuru wake ari form 2. Ndodona isusu topinda pai nevana vave vandauya navo kuti vaende chikoro. Ndakada kusiya vana vacho, vana vanosara vachigara pai. Ndobva ndadzokera nevana vai. Saka inini kusateera kwasina kuita kana kufona. Ndakaona kuti mumwe wangu hana basa nani. Ndosaka ndakakwira padare ndichiti nini ndoda kubudirwa pachena. Nekuti dai akanga ari munhu ane basa neni aifanira kuteera kuti auye akumbire ruregerero todzoka kumba kwedu. Ndakatende panyaya utano nokubva kwakaita kwamba nenyaya yekuti murume nyanga atadzira mai venyu ipapo makatadza. Maifana kuti mimi mukwire dare mukwira murume wenyu kuti zvona akatuka amai vangu kana kuti amai vakwire Mukuwasha kuti ndakatungwa nemukuwasha. Saka pamubve kututa zvinhu iri muchienda kumusha kwenyu ipapo makatadza. Amajoki zvekutaurwa nemukadzi kuti makatuka amai vemukadzi murikuzviziva here? Murikuzvitenda here? Handisi kuzvitenda. Amajoki. Haya wadzoka ino kuwama. Amajoki. Muna mashoko zvamunoita so. Anenge ari right mufungei. But maitira munozozviita. Vanhu vanobata kuti uyu murume uyu there's something zvine zvipo. Asi zvanga zvambonyanya ite sei kuti yazofona achida. Mama enda mune zvakanaka here kuna amai? Nyaya yedu yatikatombopinda mudare. Handikabva ikoko pandikaenda kumba kwaHarare. Muti wopa akafona achidaro.
Alright. ende kuti ndizozobva kuti ndakanga ndakundeka muti chikafu bva ndinotengerwa nezvikomba zvako. Saka ndakaona kuti nyaya yacho haisikuita sei haisi kupera ende nyaya yandikutaura yari kuti hasi kuiziva ndinasisi vangu varipopo nanatete vangu nenyaya yavanotoiziva. Taura chokwadi chako mukadzi uri muda here. Ndakatoshambisikwa ndikusheuzo. Aiwa ndakamajoki kupedzerwa nguva. Toda zvinhu zvinobatika. Mukateera here. Inini handinokwira dare. One. Handira kukwira dare ndichindoramba mukadzi. Iye ndiye atondikwira dare. Ndiye anofanira kundibudira pachena. Ndosaka tiri kukwira dare kuti iwewe mukadzi wangu ndomuda asi handidi zvakati nezvakati. Majoki Ndozoita munhu murume. Majoki kutadzirwa. Mukadzi handichada, mukadzi ndoda. Mukadzi handida kumuramba. Right, Majoki. Mirai baba, makatadzirwa chii nemukadzi uyu? Iye ndiye akatadzirwa kuti kutobva pandiri. Ndiye akuona kuti iye ndiye akatadzirwa nhasi. Ndokutaura kwamuri nokuti ndakakanisira ambuya vangu ndinofanira kunge dai kugara pandakaita padare panapa ndakagara ndichitongwa nambo. Yes. Uyu anonditongesa nyaya yatadzira ambuya. Alright, agona ipapo. But ndoda kuti Majoki. Ani mataura kuti ndo good point. Handika? But iwewe regira kuti yanzi mundowe iye. Handiti? Unoona maisumira kuti ucharwadza kuti uchabuda. Hatiri kudaro. Unozabuda nekuchatude. Iwe kana mapoints anenge achikubata. Handiti? Ibva wangobvira mukadzi achienda kana kutoteera wobva waisa munhu kuti kaurira kuti ndabvushanda parapa mukadzi ndei. It once. Chimwe chinhu chiri kundinetsa panapo chikutaurwa nemukadzi pamberi pedare kuti kumba kwangu hakuna imbe kugara. Ndine mwana musikana akasirwa padhundi ariko kumba ari kugara pai kana pasina kugara. Pamusoro achikuva vameri muno vanogona kundipupurira. Roja iroro kana risina kutobudiswa 3-4 days. Akarombo vakutaura kuti akatuma kumba kwedu asekuru. Akavatuma kuti endai munondiudzira ana atezvara vangu vekwachirere kuti mwana wenyu asisiri maoko angu amaoko enyu. Saka ndiri kuti ngavandibudirawo pachena. Anochakamira pamusoro. Nyaya iyi tichiona zvinoisa vadzi varume kuvarume anamai kuna amai. Nyaya iyi pachena ndinopira tomiriza nomukuru. Asi pandava chanacho kuti vanhu tiva makanisa kuongorora pamutana. Imomba maonye kusikarana nawo. Makatopenga mudhara. Amunyepo. Yes. Makatopenga mumakutosi babandeva. Mukapikisa kari mumba yavo. Amusunyepo ipapo. Saka ini chinjandikwa chekuti ndirakuudza mukomana nezvemajoki shamwari tiona varume vese vagara pano vadzina vachimedza nawo. Zvimwe zvinhu varume zvizhinji tinondozvisiya zvakanootasa kuti wakatasa ku ivo ramba ziri kumugauro udza changamiro kuti chakarisa so panogara mutenda kumba kwenyumanda zviri mberi kana vasingasikiri mudharaunda madharopo neitwa ukuguruvaaadzimai taura chiwani iye ndiye andonuraite ekuudza dare kuti ari kuda inini nondiye akwira dare. Majoki yakamisa dare iwewe. Nyaya iripo kachena unogadzira space kuti mukadzi wako achidzoka pamba. Imimi amai Majoki pamunotodzoka pamba imimi pa26 next day nemusi wa2 munotodzoka muchikukura kuti kumba kwenge tikugara sei. Imimi bedroom yenyu munoiziva makasiya pamba. Zvese mosvika muchipuwa 2 rooms dzeidzindira nevana venyu. Nyaya yekuda kwauro iyi inokwirwa naamai. Inini chakaitwa pamusoro chakaita kuti ndisaunza amai vangu muno munogona kuti muchitovatonga panapa vanogona kuti vatidhi pasa. Vane vaningini. Vaningini vagara kuromonzi vagare kuno. Vane hama vakati dhiga hama dzinodi futi dzinouya. Atidi mimi kanaura mune makutokanya. Isusu tiri kuti daidzai amai. Manzwa vaya vagara ndo vanouya kuredze bhazi kugurumondi kwaya kugurumondi vauye vagara apo ndakuti wanenguva chakanditi ndimuroyi ndikapunza mwana wechure uye otomwaenda ipapo is right kwete kuti mimi ndimukwirira amai aiwa ndichandaona pamusoro masanganisa nyaya masanganisa nyaya kuti ari kukuda here kana kuti kwete uye mutongana kuti makwirira maita dare emini uyu murume uyu kuti wandida handide asi kuti akataura akati zvoni abayiwa achabuda. Ndapinge zitaura ndatinika kuti chirega yekudzisanganisa
mukadzisanganisa saka vanhu vanotadza kuziva kuti toenda papi. Majoki mukadzi wakakwira dare nyange usiri wakwira dare budira dare pachena mukadzi ndiri kuda utaurira dare mukadzi woziva kuti azokwira dare ka zvinenge zvamudzimba iwo kuti hauna kukwirwa musiri wamhangara hazvina kukurwadza saka iwo uchitaura semunhu auya kudai uchitaura kuti uri kuda here kana hausi kuda musoro ibayo ari kudzimbwa ndiye pamuono wake kwekuti inini ndachimudira pachena kunoda mukadzi wakanondauri mukadzi wakunoda kutoshaura Support iwe kai ratidza kuti ubona varume vese vari mumajuku haana kana chaakabvisa ndona vana vatatu chakamire uyu mukomana waikandipedzana amaisa achapupanyara inini vangamuchera mabiso zvamuzobuda kuchedai munogondire chi munogondire mbana ibaba hamuna mumusatevese musoro munhu asi mukadzi asi kona gondo saka mana kuti ati ndibudire pachefu taura tinzovani atete kupura ichokwadi ndine huku dzadziri kubudza amai vangu dzandaichengeta anisendera mameseji autore huku dzamai vako pamameseji aibo andisendera achiti hanzi asi pawauda kudzoka kumba kwangu pane chachinja here zvawakasiya zviripo izvozvo ndo zviripo inzwa yamai murumonyanya kuramba kutaura kubudire pachena toita sei mimi murume muri kuda here bhosi taakudhira nini bhosi uyo aramba ko inini ngandikati murume ndiri kuda inini asingandide zvinobatsirei aiwa ini ndiri kuona situation yekuti irapare manje riri kubvunzai aiwa tembo ona inini ndakuda kuisa nyaya mwana mabvudza kuvabvudza zvipachena tembo kuti kana chinonzi musha murume nomukadzi bonde kana pasina bonde tikati pane imba zati kuvabvunza kakuti iyo vachitaura regai timbodzokera yambobvunza nini amajoki avo ndimi muno mhuri zvakambosvika kwamuri here nyaya yevana nyaya yakasvika maonero ndiri kuzvitawo ndomuonero umwe chete wamunoona kuti uyu murume nemukadzi kugarisana chaiko kwakwe kuhwandirana nekuti uyu kuti achiti mukadzi handichada pari kumuremera mukadzi kuti ati nini handina pokugara pamba paripo arikuona futi akadzoka pamba pacho pasingamugarire akatambanuka saka pane pambaba pasi free and fair ndambobvunza wamajoki naye majoki unotaura mukadzi munomuda mukadzi wacho musingarari naye musingateeri mumba hamuna chiri samuta munomuda nemuti woupenyu kutitaurira izvi zvinhu zvirikupfurwa zviri pakunyeperana nokuti zvinhu zvakafanana izvo ngadai zvanga zviri kuiti nditorina naatete iyo ana atete wake vane pavakambokubvunza murume neuyo mukuti munhu achitaura so hapana zvekumbotaurwa uyu ndiye pasina munhu manje haisi nyaya isho kuti vanhu vangaungane tichitokutonga. It's a small issue. Very small. Never majoki pane nyaya era anoda mbiri mumabhawa uyu shamwari yako nyina uti andikatengesa musoro zvamunomichinyeperana mabhawa mukadzi uri kumuda here kana kumuda ndopane nyaya isi asisasvika muchitenderera ukwada nai marume ndibvunzire murume wakanetsa nemukadzi wako akaenda kunopotera kana kumba kwavo kana kwaatete kuharare unoisa imba here maroja uye anofunga kuti ane right enda kukoti ndonouhina here kuisa maroja kwandakaita ini anoti munzwa achizvidhifenda handisina chekuga kana chekudya zvese zvanga zvatakurwa mumadzimai ndaisa maroja zve1 month ukaburitsa here ndikusiya 1 roja akati anzi 1 room yevana vangu ndoiriko kwete yako amai teererai iwe mbaba wako une maroja 1 room koitati mukadzi adzoke kumba chii kwenei izvozvo kutaura kuti nemwana musikana ariko kumba ndogara mumba ndingaraukuda kuti chii chinonakidza kuti tiramba chikunyengerera kuti atikutonge naiko atikutonge kutonge kwashamisira tatotonga mwana une mabhachi mahombe muno
Shiko hiyo. Saka uri kuti kudii. Zviri pari iye. Iye ndiye anoziva. Vana vagumbuka sei? Vana vagumbuka sei? Mama yako ufungo sene zvemuri yako. Ai, miranda ile. Iwe mkuziya zvonoda ile. Atufunga sei nezvemuri yako so family yako haisifumba. Ufunga sei? Nditododona unga wekumba. Unoite sei? Aiwa. Anopindura. Auda kuti vana vatomba. Ati mukadzi wangu ndikumuta. Wauda kuti adzoke ndiani? Vana here kana ndivese namai. Vese. Ndiwana wangu wacho. Chita zvinoitwa kakuti mukadzi adzoke. Amene lapa ndinofana kuti Chimira wokuziya baba. Iwewe usumuka. Uenda kunamba kwa atete avo. Kana usingawirira nevana atete varipo vakawanda. Atete ndauya. Ndatera muri yangu. Mutangira babi naye. Mutangira ipa. tina atete ava ndingatendeka mutadzira. Aiwa tate ava kana usina azvinetse atete muri munoka. Ikati ngoipedzera muno. Ndosaka mauya muno. Uye mugarapo. Timateteka. Iwe majoki. Tichindere chibva tangoipedza. Nzimai anopfeka mabhegi adzoke kumba ndizvozvo. Atete anza ndakutadzirai. Akuda kuti ndakumutaurira inini. Akuda kuti mukadzi wake nemwana adzoke. Ndizvozvo iwe majoki. Hongu. Varisekerera vanhu. Sekerera kuti mishonga ugeze usaparara. Inini amai. Uyu paakanetsa nemurume akabuda wega ana kudzingwa. Ndinoda kuti munzwisise. Ndosaka muri kuona mukomana ndikushaya kuti akutenderera chinyaya yake straight forward. Ari reluctant kuna mutora nokuti kuti mabudiro akaita ndo madzokera andachi. But haasi kwanza kuzitaura. So handizivi kuti akangwara here uyu. Anoita nyaya dzakati pabhawa ndofunga. Ndipo pane problem yake. Uyu ngaadzoke kumba. Anoda taura. Hapana kubudirwa pachena waanomboitwa. Mukadzi uchiri kumuda here. Hongu. Mai. Kurume muchiri kudai. Siyana naye anoda. Muzo yamobhadhara chimina chidiyo nemama wako. Inini. Inyepere. Ndinonyada totobvunzwa zvangu mubaiwa. Saka mudare muno anga andunzira kuti azivise dare rese kuti iye ihure. Aiyo, angaona usanzina kuti. Andikuona kuti unorasika iwe. Auya ndojaita umwere naye majoki. Ndiwe azvitaura. Ari kufamba achindishambadza mabhawa. Majoki ka. Hanzi patikaenda mutongo kwagono kunde kamuramba ndikushaya kumba kwangu ari kutsvagera. Aiwa kana mutaumba. Ati nini majoki. Ndiani? Ndamai majoki. Ndamai majoki. Tauya ini gogo. Ndizvozvo mai. Tinondinetsa muroro wangu kana abatikana anongotora motikari otakura zvinhu zvese oenda kokuti auyewo achitaura kuti amai inini ndo zvakaita namwana wenyu zvakadii haagoni kudaro. Inini ndakatombotaura tino mwana wangu ndikati nda kuteera pamusha. Yes. Akati amai kana masununguka mwana atorwa namai ake munonopiwa mari nakireva muendei kunoona muroro wangu ndambikwei handiti muroro wangu anongoenda inini handioneki. Adaro akasiya imba iri zvakangoita horo ino isina kana jira kana chii. Ndikatora machira ekumasoyo kuchechi kwangu nokuti adzirire mwana wake uya gogo kumba uko hakusisina kana chiriko. Imba haikangosara mahwindo haina chinhu chiriko. Tikatotanga kumupa poto mugoti mabhaketi gumbeze nekutofuga kirefu wake nemwana wake. Zvavari kuti ari kurarama imwe chete magumbeze akatobva kumba kwangu. Saka muroora kana uchida kuenda unotanga wauya kwatiri. Achienda kupigona iko. Unorega kutakura. Unosiya mumba motanga mataura nyaya yenyu. Iwe wozotora mumba. Wapata panza uko. Waita basa. Nami ndinombobvunza vanhu kumbira. Ndombobvunza. Imimi kana muchienda zvokudzoka munotakura zvinhu zvese. Ko kana pamusoro ko kana ndanzitakura zvinhu zvako. Aiwa, nyaya yanga isiri yenyuka imini. Taudzoka matangira nyaya. Nyaya yanga iri yekuti Clever akatuka amai wenyu. Ende inini ndinotoziva kuti kana ndikaenda nemutoo upi uyu murume uyu hatei. Aiwa, tokutaura zvenyaya yauya mudaro. Ngatibatsire murume. Ngatibatsire murume.
Clever ukone matsanangurira aita mai vako. Dai wataura mataurira ayo dare rese singakuti haugoni kutsanangura. Uyu ari wrong. Uyu pese pavanonetsana naClever topedzisa tangopindira. Ndofunga ndagadzisa nyaya dzemumba kwako dzakawanda sei. Clever pana agadzisa kupfuura ini dzakawanda. Ndosati ndiri kumupopotera wakwampa advice haateereri. Ava amai ava vanobva vabuda grenora. Handizivi kuti grenora inyika inogadzirwa kuzorora here inopfuura pabushu pawakaita sei pawakaberekwa. Siyana netsika iyo kadembe yako. Izvo zvikunetsa kudzoka inawe yekuti ndiani ngacreata problem. Vanhu vese vanongotuka mudzimbabwe vanongotakura zvinhu zvese obvisa neketeni kasodzoka unoda kudzoka mumba imomo. Siyana netsika iyo inoteerera iyo zvaunoita panyama yaro apa ndozvaunoitirwa uyu. Ini nyarara iwe nyarara ndozvamunoita here panyama makaenda kangani asina maina saka imimi mukugoniwa nemurume wenyu. Udzaiwe ari rongo munhu zvakanyanya. Ava baba vanozongozvido zvavo chita kwapa advice but otherwise muzukuru wanga bhora iri ritambe musha. Usazvikudze iwe uchida imba. Uri kuona ndotofara dai izvo ndakaona hondo ina approach namajoka bozi anenge ichiatete vangu varukanganzwa uri atete vacho approach ke atete kwaruka sei vakanganzwa werezi haasi kuziva zviri kuitika munotukana mumba but usazotuta zvinhu zvese uchienda. Handitoda kuzinzwa nditute zvinhu zvangu temi yandinobuda anochinyatsa kana vakadzi 10 mumba mangu pamubhedha pamagumbeze ipapo. Munobuda muchienda kupi? Ini ngandakanzi ndiwere kwari but kanetsana papa yandichienda anenge akaita vakadzi anosvika 10 pamwe ndichitosvika magumbeze aine ropa. Mamuziva kamunhu wenyu gomirai timbofamba nacho munhu wenyu makumuziva kaunhu wake kana ndabva anosara achiita izvizvi muri kuenderei musaende. Chinotondipa inini mashoko ndinonwa mapirizi ebhipi inini pandiri 2 types ndakatanga kudzimwa ndichigara naye iyu. Ini ndienda kutotya kuti ndindogona kuzvivhiringidza upenyu hwangu nekuti ini pandinobatikana ndine zvandinotonzwa. Asi nyaya yamakaendera ndeyekutukwa kwaamaida kwakanda kumti chikafonita ndinenge nezvikomba zvako zvinorevera. Vatipedza nyaya tichiti iwe shamari zukuru apapa ava ndana musimungatenzana uyachisumuka ati imba iyoyo imba mukangokakatanga iwe kana ufunga kuti udadzokera kumba uko make up your mind unodzokera rini kumba. Ana mabangu vakati totanga tamuona auya kuno handingosimuka ndichitokera. Ana baba vakati vauya kunoka maendera ukaita haasi straightforward. Ababa vako vanotaura kuti ndona wataura vazukuru vedu uyo musiya adzikiromba wake nezvikonzero. Nyaya yakauya nayo haisiriyo handiti vanotaurwa nachirere iwe wodzokera kumba kwako wati munombomuda murume wangu uye akati ndokuda mukadzi wangu dzokera kumba kwako. Ko zvingana achinditi ukadzoka kumba inini kubva ndaendogara kwagona zvinoreve ngainogara kwagona tizvione tangadzoka aende kwagona tozotaura nenyaya kwagona tatanga nyaya kwezvika haendi kwagona kwacho dzoka kumba kwako. Plus ndadzidze munhu kuti akatadzirana nomurume mbodzidzoka kuenda kuhama dzemurume kana ndakaenda ndaneta kuenda. Iwe unonzaniwe iwe chimbobwairawo wakaona munhu asingabwairi chimbobwairawo tikuone kuti haubwaire. Iwe kayo kwana iwe chi dzokeramba kwako iye shamari udza chirere uye haana kudzingwa mumba anoita zvinhu zvake uye ari kufunga kuti isusu tanishuya kumunomuka tichofevhera nokuti uyu muzukuru wedu iye muzukuru wedu chaizvo. Saka anofanira kuziva kuti isu toringotonga nyaya sezvairi iwe hauna mhosva munonetsana mumba iwe unotsura zvinhu zvako iye imwe ndimuzvibvudza kuti everyday naigona achitana naye uningati mutakona kambomuvharira mota for 1 hour ndochowesta time. Zvisina basa Zama choga oda kubvunza kuti ngantaure ayo kana mai atitunga izvezvo. Zvino ndakatengesa. Wala ngati pare nyaya
Imi ite zvamuda kuita kasista tidzokera kudzimba dzenyu. Chete. Pamusoro mbaya ndikaupatara ndakasununguka. Yeka idzoka kumba ngadzike kumba zvinhu agari nazvo. Ndichatenga zvinhu. Waini ndinonoshandisa zvaukapiwa handiite izvozvo. Mudzimai anorarama nezvinhu. Adunhu wake. Atitete mudzimai anorarama nezvinhu zvake. Iwo kupikira ukawana kupi? Amai majoki miraiti mukafenda ndindi munofana kuwe respect pabebedani. Makanyana iwewe uyu murumwenyu makaizwa makashaya respect munopedza vakuti danwe vakushira ariko nokutonga zvakanaka yokuziva kuti muri mudare ramambo Bushu. Right. Uyu munhu mukuona unhu wake. Inini handisi ndakakuroora kai. Zvitongoro asekuru wako namambo futi. Attitude yangu ndatidzidza panapa yakafa iyi. Akatakura zvinhu ndiani? Neyo. Ndati zvinhu ngazvidzokere kumba kwani? Pasha. Uyu zvaakutaura zvizokupenga. Upenga uyu. Chete. Muperedzwa na tete chakusvika tete tura Shumba. Ngati vharai dani. Shumba. Inonosaina.